10 o'clock usiku ane mukadzi wako ari pamubhedha. Mashoko akambata sechitatu. Chakaitika ndechekuti ndaigara chinetsana mukadzi wangu, zvanainetsana mukadzi wangu mukoma wangu chaanozvomushando. Saka akabva abva kubasa akati ndakuenda kumba. Inini jero ndakanyanyisikuenda kumba ndichisara kumba. Achienda kumba ndakabva ndozomupinga kuti rega ndiite ndiende kumba. Ukoma wekuti chanodya ndochandinodya muri related here? Ukoma ukama chaiwo here? Weushamwari. Ishamwari yako? Ishamwari yako. Takatanga kurirana kunga 2010 kusvika panyasi. Achibva auya kumba, inini mufoni yemukadzi wangu ndindakaiseta kuti eniko yapinda kwaari kana ndakaita kuparekoti kuti zvese zvaataura ndakabva kubasa ndongosvika ndonzwa kuti ataura kuti kudii. Achibva auya kumba, ndofunga ini mapasti 8 ndakabva ndasunga kumazuwe ndichibva ndatevera futi kumba. Chibva ndasvika ndamira pambechina bva ndatombomwa 2 makodzi angu pambechina. Unosenza kumazuwe? Tosenza kumazuwe tese. Unosenza pai? Tosenza pamai. Kuma 8 ikoko ndakabva ndafonerwa nimwe next door wangu zvikanzi iwe wauye. Ndakati handina kuuya. Zvikanzi mumba mako ndaona muchipinda munhu wakambodudzewo kuti une zvakufunda nomukadzi wako. Mumba mako ndaona muchipinda munhu uri kupi? Ndakati handiri pamubherechina. Zvikanzi mhanya izvozvo. Chibva ndatohaya mota yemu anonzi Chiamini wapamberechina $5 vanosisa padhuze nepamba. Vandamhanya kumba. Ndisvika kumba ndangosvika nekungopika dhoo nekupinda. Ndakabva ndanzwa kanoisi ndokuti kunge vanhu vange vachinetsana so. Ndikupinda mudining ndikuona muna munhu. Ndikuenda mubhedroom ndikuona murume ari pamubhedha. Mukadzi achitondipusha achitobuda achitoenda mudining. Ndokabatisuka ndikaita baba. Mukadzi wachangu? Mukadzi handizivi nekuti patakangomedzana ipapo akabva ndanzwa mbuya vake handizivi kuti baba mungazive kune mwana wedu. Okay. Shepherd tipo ruzivo rwakumirira nerusharika pamusoro pedaro nyaya ndezvimwe chokwadi ndinakati pazvinzvimba asi ndibamba kuti ndanga ndichangopinda mamaketisi pakasvika ndanga ndichangopinda mamaketisi kuti chii nemamanzi uri kuti chii wati uri kubvuma zviri kutaurwa nemi nyatsopedza kutaura nyaya yako zvakanaka ndiri kubvuma zviri kutaurwa nemi zvakanda waine imba nake usiku usiku ndaakurara nemukadzi wairarara nemukadzi wake. Saka uye akasvika musati matanga irara achiti ukuthi akavhiringidza here zvaida kuti kana kuti makaiti mapedza akasvika tisati tatanga makamambopinda akanga anemba ino panga titanga awataka unotanga kunyepera dare mane nguva yakareba sei muchifambidzana munhu ndinasati ane nguva yakareba tichifambidzana musi wapai kumazuwe abva kumazuwe ndopatikatanga kufonana tichitaura ndati mama ane nguva yakareba sei less than a week. Ko chiataenda kuti utore mukadzi weshamwari yako chii? Une mudzimai here? Ariko? Saka ari kuti mukadzi wasvii? Mukadzi waNicholas. Iye watorarara naye? Handisi kuziva kuti musi watinotenda kuita. Chakumbira dare kana paine zvamuda kunzwa kana muchidini? Shepherd, wakatanga kudai nemukadzi waNicholas?
Amani 3, almost some 3-4 days. Tatanga kuongeleza na Makadana zvepafoni kutaura pafoni kana kuti makati kutaura nakuona zvepafoni zvepafoni iwe mumazo uyati pamatowira nezvekutosvika kwawata ndezvekufondesi yetezvi wakanga namba wakakwadza wakudziwana namba chaitwa chekuti zvakafanana mukadzi wekuno saita kana kutadza kumupita foni yawo kana yakadzima aigona kubata imwe otaura zvakafanana kuti namba akatadza kubata imwe aigona kufona unongozotoresa saka wangwanikwa yakadini chichivakadzi zvakadaro zvakamuteka pamadhesi kana wangwanikwa chichiva akafanika munhu kuti zvazi mwangochishaiwa mukana chakaitika ndechekuti ndaigara ndichimetsana mukadzi wangu zvaitika kubasa kumazuve aiwodza mukadzi wangu zvekunyema kusvika taigara tichionedzana ndakabva ndazobasa meseji nesu zvakanzi hamusi kundipindura sei nyaya ndakakudza ndakati iwe meseji ndiyani zvakanzi meseji yabamukuru sei muchisenderana namameseji nabamukuru wako zvakadaro handina hangu kuda kuzoramba achimubvunza ndopandakazoita pfungwa dzekuti rega ndiise foni yake pakorekota kuti zvese zvaachataura ndichazvinzwa inge ndakazvinzwa kusvika ndaziva uchokwadi kuti mukoma ava vaida nemukadzi wavo ndikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei mukuru waya tokumbira mutibatsire kuti tofamba sei iwe Nicholas wakunogara kwani ndikurara pachipatiro wewe chepati wakarimusa okay Nicholas ndambudziko ere mudzimai wako maamuchinetsana nyaya dzenyu musha mumba menyu nyaya toinetsana ndeyekuti mukadzi une madzimai mangani naye ini ndiye mudzimai mumwe chete kove kunze wekunze ndendine mumwe chete asi ndakasiya mai kudhara munosenza pamai nemuzi senza jumbo mai but yakazodamburana amatribute Phineas West une nguva yakadi wanga uchiti uchisenza uchizoyawo kumusha here uchiritira mhuri yako uchionawo mudzimai wako ndaitosenza ndichienda kumba izvozvo ndakatomisa takshop andoni takshop pamba right iwe chakaitawo kuti ndikukudzwa kuti munosenza mese zvakanaka mumasoro chakaita kuti upindwe rimwe wakadaro kuti shamwari yako unosenza nayo unotonzwa ari kutoti mudzimai wako ari kuita kuti baba mukuru matosvika ukamane kubvisa kuti munobva kumusha kumwe chete kumukudombosha chakazoitika kuti uchive usvike pakuuya kumba kwomunina wako shamwari yako usvika kupindira mudzimai wako ranga riri dambudziko rei mama nenguva yakadii chidai mudzimai wako anozviziva here iwe mudzimai washepard unoiziva here nyaya mudzimai waNicholas unomuziva here munotofambidzana zvese zvatinoitana kuti akaitana nabamuni aitongewo zomupira kuti bamuni vanoita vanga vachimbonetsana chii chavakambopira vainetsana chii chavakambokupira samaiguru inini chavakandipira samainini vaingoti bamuni venyu havana kudzikana vanoti vakabva kubasa vanouya vasina kana mari vachiti havana chavainacho
kudzikama vachiita mari zvinhu zvakasiyana nyaya pakudzikama apa panoda kutsana kudai waiti anodzikama pachii kudzikama kwawaedza kuda kutaura ndekuti vamweni vanoti vakaenda kubasa havadzoki kumba zvekudaro sekuti vakambotibvunza vakati nyaya inoonde kuti ndakambonzi kwavatishandira havana mudzimai ariko ichokwadi here maiguru ina ndingakuva kuda pachena kuti vataura kuti ichokwadi vamweni vatori nemudzimai nemwana ariko asi unoziva kuti ichokwadi ndinozviziva unotova nemudzimai nemwana mudzimai angachizviziva here naNicholas kuti kune mudzimai nemwana makataurirana nemudzimai wako anondozviziva zvinhu zvakaitika kudhara zvekuti kana akadedzwa nepapa anotozviziva zvinhu zvakaitika kudhara vakatombonetsana ndakatomukumbira regere vakataiwa zvakaitika bcause pane patikambonetsana zvikonzeswa namukoma zvekunetsana pamwe nemudzimai wangu vakatomukumbira regere tikatogadzisana kudhara rati nyaya dzakadai adzigomutambva pasina vabereki vemwana musikana vari peri vabereki vemusikana nyaya iyi makainzwawo kuti yakaitika nechokwadi here kuti nyaya yakaitika kana kuti mutomboidzira kupana kuti ndo zvakaitika mune hombo here kuti zvechokwadi zvinhu zvakaitika akatodedzwa chokwadi usiku watakasvika vari kumba kwemukwasha tikatozoenda tese kwasabhuku tikaenda kupolisi tikazoenda kumusha kwedu kukumbirawo zita renyu baba inonzi Elton Matasi. right dad kwashaka urere ndingati akabvisiwo kwashoma ndiso asi kwasha amunoziva kuti unokwasha ane mhuri yakakura sei mwana we vana vatatu 4 okay vafone nari mazuva aya 4 avana 4 okay vana hazvasi handiti sana baba munozwa sei nezvakaita mwana zvakatinyadzisa right iwe wakarura here iwe wakarura here mdzimai wako hausati warura hausati watombopisa chinhu kumshande uri naye wakarura here murume wako mari uyo akadinginisa gore mbiri achitatu unomuda here murume wako iwe unoda here mudzimai wako iwe Nicholas mudzimai wako unomuda here babo vana vari kupi vana vari kukumba kwasha vanani so vavaitochengetwa nemuraugo inini ndianzvadzi ichi ndiri anzvadzi saka kutowana zanzi yani yakudzimaiokwana okay saka vana vari kukwasha saka vana vatochengetwa nekudzimai kuchikoro vaifanange vange vakaenda saka kuchikoro manje vanoda kuchikoro ndokutisirwa kuti vaya vakaenda vese vakatasira kuti vaendese hanzvadzi yako iri hanzvadzi yangu iri saka iri kumba kwako saka ini mukadzi wangu indi yakuchengeta vana ndati hanzvadzi iri ndo mukadzi wedu kwako ari kupi ari kuba wangu kwambuya kwambuya kupi unokukanya kwachodza ora chitari kunyatsoda kufunga ava Nicholas kuti izvo vangaoneka kufungidzira pamwe mukadzi wako kwekubva kwenguva yakadii mufunga izvozvizvi pane nguva tinetsana kufunga gore rese rofana kunge rakukwanisa rakwana kakunetsana kwenyu kuti kufungire here mukoma wenyu kana pane zvimwe zvikuitwa ndovaitokonzeresa mukoma kunge vaitondeta nokuti mukoma kaezvinarikuudza kuti atikonde indimi kune nguva yegore imwe chete kunyenga
akatanga kutanga kunge paakauya kumazuva achiuya kuzotsvaga chimwe kunge yakauya kumba ndobva vanetsa kunetsa kwakaita kuzochera kwakaita kubasa mukadzi achiuya kutsvaga muna jamani zvisvo muna jamani aitamukadzi wake ndopaakasvikira kunzwa kweperi kunova kunogara mukadzi anoita sei asvika kunenge kwakazvitwa chinhu anoti mumaukatisa angati panobatisa apo uye akabva auya pandakandiri mukadzi akabva auya pandiri achikofenzi pandakandira kwakutanga kukura because jini andafonera muchiti nokuya tiprocess ichi mari dzatakasiya tiwanoita sei paradzana nevanhu vada kushandisa zvinatwa paakauya adzoka kumukombi ndopandakasaka kumubeta naye kuzosowa Nicholas, mashoko amakataura nedzimai vako izvozvo mabatani maro vakubatanidzane makataura nacho ndakangoti iwewe ndine shepherd yani ndakatanga kuita ne2010 iwewe ndakabata 2024 zvichireva kuti vana vatini avava ndevashepherd pandakangotaura murume wacho akabva kuenda achitiza akabva ndatozomuona pandakangomuudza izvo zvabva kubuda achitiza akabva Saka kunofi chokwadi kuona kwako kuona kwangu chokwadi vana vavaendi vana mubvunzo wangu inini uyo wakapona chiteko mukoko unoyo ndichipinda engatoruma kubesi akapfeka kashoti kadii mukadzi akatoziva kuti nyoku yangu kana ndichiuya pamba ndakadhakwa iri hati saka mukadzi anenge akatobuda magubezi uyu pakana uya kuda magubezi uyu akabva ndafunga abatanga kutombata kuti aiwa ukuenda kupi uyu mumwe ake ngatoziva kuti munhu aita sei asvika ziva kuti Shepherd, vana vari kutaurwa pane vana varipo vakuvanganiwa kwete mukomana mukomana anoti ndakatangozana naye 2010 2019 pandakasiya basa kutiye musi wa 19 August ndichiti ndakuenda kuchikoro kose aifamba nemunin'ina wangu andini anonzi Elvis ndopandakabatana nawo ndichida kuenda kumaini amazuva ekutumbu 9 ndopandakatangozana zvakanaka rega tikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei mukuru aratakumbira mutibatsire kuti tofamba sei sekuziva kwatinoita patsika dzedu mudzimai wamunhu abatwe handiti hatigoni kusumuka kusvika pekubata mudzimai wako imhosva huru kwazvo yekupindira mudzimai wemumwe hazvikodzere kuti zviitike zvakadaro nekuda kwekudaro mupari wemhosva yakadaro pane mutongo unofanira kuita sei kupihwa pamusoro penyaya yanenge aita because hatikurudziri kuti zvinhu zvakadaro zviitike nyanyei kune vanhu vanenge vachitozivana tisingakurudzire zvakati kuti zviitike vanenge vasingazivane zvakare nekuti kubvisa kwakaita badza kunana tezva ari kuti ndomudzimai wangu ndomudzimai wangu kana wakunopinda mumba memuridzi iye mudzimai ane mhosva hombe yaanofanira kutaura pamberi pamambo kuti chikonzero chii chekushora murume wake akainozikanwa musha kwake chekuti aite kuti mumwe murume apinde pasuo remurume wake tokurudzira kuti madzimai vazvibata panyaya idzi dzemaponde ekuti zvinogona kukonzera ndofu chaizvo vanhu vanochekana nenyaya dzakadai zvekuti ione rombo rakanaka kuti tinewe nhasi padare pano titaura nyaya iyi wadaidzwa ndare azhinji majeri akazara nevanhu vakawanikidza madzimai avo aine vakadzi aine vamwe varume akabva aita se atorwisana nemunhu uya kana kuti uraya kana kubaya nebanga saka rizivei nhau dzekutamba nadzo mudzimai wamunhu adini abata nekudaro iwe shepherd unofanira kuripa
Nicholas Razau, mombe 2. Januari uno, mwezi uno usati wapera, mombe 2 imwe chete inoita $500. Zvinoreva kuti kana usina kuwana mombe idzodzo dziri 2 dzinotsika, unofanira kubhadhara mari inoita $1,000 uri muripo kupindira hama yako mukamai. Iwe Nicholas, mudzimai wako uchiri kumuda here? Mari kurudzire vanhu varamba, asi mimi nechiro chenyu nekunzwisisa dambudziko rakakuwira, une kodzero yekuita decision yekuona kuti unoitawo sei. Asi tanga kuti pane vana kuda kuti vana vachengetedzwe. Imi nyange mukaita uyanga hwenyu, nanzwa kuti iwo neuyanga hwako wanga uchiitawo kumazuva, uyo akafunga kuita uyanga hwake ngazvirege kuafekta vana. Ikodzero yenyu kusarudza kuti munoda kuramba muchidanana here, muchigara pamwe chete kana kuti hamuchade kugara pamwe chete. Chatisingakurudzire ndechekuti mumanikidzire kana kuti mumanikidzwe neukama kuti mugare pamwe chete, zvinozopedzera rimwe dambudziko rekuti munozorwisana, nokuti mumwe munhu anogona kurasikwa nechinhu muupenyu. Handiti Shepherd, ndoke kutanga ndekekupedzisira tinzwe nyaya yakadai ichiitika mukati megunhu rino yekuti Shepherd apindira mudzimai. Haikona kushora mudzimai wako kusvika panhamba yakadaro. Mudzimai wako uziva zvinhu zvakadaro, apa hauna kubvisa kana badza, hauna kubvisa kana tezva. Uri kurerusa mudzimai wako, uri kurerusa mhuri yako yakabva mudzimai wako. Zvinova zvinhu zvisingakodzeri kuti zviitike mukati menharaunda iyi. Moenda zvenyu, mofamba zvakanaka, moita zvataurwa nedare, hapasina achataura.